icho kwadi muri Zimbabwe tiri pamufakose kwa mishi yandirika vanhu vose vamuri kuona ava vakaungana pane umwe musha uri kunzi vanhu vatambura jambwa rushava-shava asi pane mashoko ekunzi pane nyoka saka vanhu so ndo patiri pazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe nhai vanhu mune chokwadi here chokuti nyoka ingagare mumba zvinoitika makambozoona here shuwa mumba munei apo mhuri yeZimbabwe kwanzi chinemba iri panapa ine churu chiri mumba kutaura kuno kwachiri kuita churu chinogara mumba here vabereki achikwatitadze kuwanika aichokwadi mhuri yeZimbabwe zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe taura kuno kwatiri ndokwamhishi kwamufakose kune zviri kuitika izvo hatizivi kuti zvichazoita sei mangwana asi femili yagara pasi kuti toita sei asi mukati mekugara pasi mune mamwe mashoko kudhonzerana kumwe kuramba kuripo asi nokuda